Wati wafonera wauda kuya panapa. Anofona ndakazofona ndini. Wani mukadzi akati ndiri kuya. Pari panafona nhasa anoda foni yake. Ndiri kuti anonzi Ishmael ari mumasvingo. Akasina mizha ati wagomisi nemukadzi wawo wauzanya wakaita pamwana wewanhu. Ngapi zinyaya dzake atipo. Ndiani akadaro? Anonzi Ishmael. Amoti ndiani wawo. Ndiye munganga yake yaakaenda nemwana wangu kusaka. Then divine akatadzi ndururwara ansi wasakuya. Asi wagomisi ngapi futi nyaya dzawo nemukadzi wawo. Divine ndiani? Anizo divine ndiani wawo. Ndiye ngakarora mwana. Divine ndiye murume wanga waigara nemwana wangu, anga ari murume wemwana wangu. Ko uyu ndiani? Awa ndi ihanzvadzi yangu. Maybe titoona kuti vamwe ndinombakosudai. Hawangati hawana wasuda because pamakaita chitiko chenyu ndimi my director. You were in charge of this thing. You don't tell me kuti mukadzi wenyu hasuda kuuya, but mimi pamakaita chinhu ndimi muri in charge, ndimi muri kucontrola chinhu. You were in charge ndimi nhasi uno makutadza kucontrola makacontrola kwese kusei. Right, woman. Mushure chingani. Mandi nenge twende chi. Not this month. Nige chi. 28. Next year. 28. Chakupeya wakomana kuenda nawo. Munotore mukadzi iyeyo nemukomana yawo kwaunenge wari kwese wauye papa. Asi chandikuita ndechekuti cost yese kuya kwawanhawo wauya kangani? Kanaka kakeshi 8. Kakeshi 8. Right. Isai cost yacho. Itai cost yacho yese kuti yamari. Iye unevanhu vake vachabhadhara cost iyo. Saka mandi ngatite izvozvo ngatinotore mota ngaite ready tinotore vanhu. Kana vanhu vavo vasina kuuya uyu handitauri kuti auye ega. Kuti mumutore pamberi pemaindi yake. neNyuchi. Yeah, kuti vaone tiri serious, they must know kuti tiri serious. Pane chichemo baba. Anzi neNyuchi ndiye kurumisa security neNyuchi. Kune mushonga uyu murume uyu Mambo kutaura chokwadi. Zviro zvake zvese zvaanoshandisa ngezvemushonga, zvese zviri kuitika zvese zvimishonga yaishandisa. Ndine tsamba iyi. Protection order yakatorera mwana wangu kubva pakutanga pandakamangara nyaya iyi yaitika ndakatanga kuenda kupolisi pandangamvura police station. Ndikaenda naye nemukadzi wake nemwana wangu. Tikasvika tikaona officer anga aripo pikisai unozi pikisai. Ubva atienzanisa. Asati enzanisa kudaro wakati imimi gomisi zvawaita pamwana uyu unofana kuenda woripe. Uende kumusha kwawabereki wemwana wotaure zvawakaita. Uende kumusha kusagambe wobvise zvinhu zvawakaisira mwana. Asi pakapera 2 days ndakazoona mwana wangu akutumirwa summon. Mupurisa waye atompa advice kuti enda utore protection order. Mwana wangu bva atouya achiti mama ndapiwa summon. Ndikati ngerei zvikazi protection order uri kuita noise. Kumashure kwekunga inini mwana ataura kumapurisa kuti waindishandisa uchinditisa basa mumba maone kuzondisira zvinhu zvemarichos. Bva atoenda kovharisa pepa racho iri reprotection order. Saka pakaiswa protection order isusu takabva taita kaya kuzi musasataure kana chinhu. Ndopa ndakazoya kwaSabhuku kuti ndiuye ndizodaiwo kwesoko. Apa wainyepa futi kuti inini mwana uyu haasi muzukuru wangu asi papepa apa pastatement yake akanga anyoresa kuti nephew muzukuru. Asi panapa makamubvunza wakati yanga iri shamwari yemukadzi wangu. Pepa riri panapa iri rine zvese. Rimwe dambudziko randinaro Mambo ndibatsirei. Mwana wangu akazvitakura. Waju handizivi pamwe uchafa. Ndiri chirikadzi Mambo ndinokumbira inini. Ndibatsireiwo shuwa. Mwana wangu waju kuda kusununguka handizivi pamwe uchafa. Inini mwana wangu akafa ndiri kutakura bhokisi kuendesa kumusha kwagomisi. Handina zvandinogona kuita nekuti mweya wakaisirwa handisi kuti wakadini. Ndiri kurwadziwa inini. Gomisi. Uri kuona
ndiri rwadziwa mambo. Andi vari kuona nyaya yako kwayasvika cheko. Uri kuzoona here? Ndabatsirwa ndiani? Saka iwo ukatadza kutaura nevanhu vako. Ndabatsirwa ndiani? Vanhu havauye panapa. Lodhi yese handina mare. Ndinwa mare. Tichangoitawo zvekuti zvinhu zviite sei. Asi ndoti gomisi nyaya yako iyi ngadzisa chii. Yauzabanya paruchema. Ozo ubounce. Ndati kumbokona bo. Izwaka. Inini handisuna ndichakutsvagira vanhu kana wauya nevanhu vandataura kuti kana vanhu vauri kuuya vanhu havasiri kuuya hatina zvatinomboita newe ba isusu takuchitoita zveforce man and handisi kambokunyepera. We are now using force. Takuchishandisa zvese zvese. Asi zvimwe zvacho I can foresee mabasa achipera. Zvimwe zvatichashandisa zvacho unobudza mombe shamwari. Enda kuche kuti gomisi waenda kujani. Right, itai zvataita kuma Monday taya rete mota iripo. Pamusoro shaka. Ndinoda kuti nditaure maererano nemurume uyu. Ndisvika pabasa pake uyu murume uyu. Muri kuona mamiriro akaita. Ari pabasa pake muri kuona zvakaita pamberi penyu imimi. Ngatiti asi pamberi penyu. Anenge akaita sei. Murume uyu haaite uyu. Pane mumwe mukoma wake mwe ane dziso. So uyu haaitawo. Ende wanotorwisa varume ava. Ndikuramba reyori. Ndakarumwa neNyuchi ndabva kwavari uyu. Ndakarumwa neNyuchi saka ndikuti ndoda kuti pamberi penyu changamene nditaure kuti murume uyu haaiti. Musamona akaramba akanyararura. Haaiti ba murume uyu. Haaiti uyu. Right, it's okay. Ngasaka manje. Elisha Matseka. Ndine urombo kuona mai wachichema pakati pedare nekuda kwekumisidzana kwatakaita nababa. Tiri pakati perwendo urwu. Wanoziva mukudaidzwa kwandinoita rimwe zita randinodaidzwa naro ndiri kumasowe ndinonzi badhaineti. Zita rekumasowe kwatinonamata randakapuwa nemweya. Ndakatsanangura namai avo ndikati muri kuita nyaya dzenyu. Ndine chiratidzo chandinopuwawo mukati mekunamata. Asi muchambondibatirawo munamato makadai. Baba avo ndiri kuda kutsirira kutaura kwakuchiita baba vangu wakamira kuti baba avo munhu mukuru avo. Amai avo vakapotswa neshiri exactly zvandakanga ndakavataurira kuti ndozvichaitika. Wakagara kudai ivo vanoti wakangozwa mupfungwa mavo kuti regai ndidai. Pawakangodai vanoti shiri yakapfuura kudai ikanorowera pamudhuri. Wachifunga kuti zvino shiri kuti yafa here wachida unoibata zvayabhururuka zvayaenda. Dai Mwari azovaitirawo zvakanaka baba vabude pachena munyaya dzavo dzese ndatenda. Imimi chikontinue kuita munamato. Pamusoro wemambo. Nyaya dziri kutaurwa murume uyu ko. Musoro wayatanga kuuya. Ndakasimudza maoko. Pane zvandinoda kutaura handina kuzika. Ndikasimudzazve maoko. Akabuda akamisa moto yake neapo ndakamuteera. Akati mambo tichamurowa home ndawe. Ndakuzwa zvakutaura. Ainomwauka motika yakamira. Haana kundiziya. Ndakavatera ndikasvika pamotika. Ndikasvika wakadantarisa manafuratira motika panapa. Ndinomwa ndakataurira ukati siyai zvakadaro. Ndiri kuona inini panapa ndekuchengetedza panapa. Kwakazi tichairowa home and away. Ainomwe akauya naye the very first day. Vanekamotika kadika kaita kawo. Lakini zvitaura nekuti zvakutaurwa panapa ndikaramba ndakazvinyararira. Isina kusvika pamuri zvinonesa. Kutarisa kuti murume zaripo. Kana azvifunga kuti pambo mukoti chakane Nyaya baba hamuzoikwanisi. Muri kuzwa baba. Inozokuremera. Mukaona wakunamata wakuya wachipa testimony, uyu ari pa testimony, uyu ari pa testimony, ari pa testimony.
pamunhu wani chibva yemaziva bambo kuti kwamuri kuenda ndanyarara. Asi ndati kana muda urova inini home and away, kana muda urova inini home and away inini, kana muda urova inini home and away murunyepa baba tangai futi right. Chienda Monday wakomana Monday mota inenge iripo zvese zviripo vanhu ivavo ndiri kuvada panavo. Kana vamwe vacho vasakauya iye uyu achaenda kumusha kwakaitira process ine mwana achinoita zvaakaita. Kana sakaudza vanhu vakanaka tizai iye achaenda ikoko achinoita zvaakaita, achachera paakaisa hari woibuditsa woita zvaakaita. Saka muprofita wake iwo kana ukamushaya iwo kana kuita sei izvo ndezvako, asi daidza muprofita wako anga aripo. Gamboreke kuramba chindurira upedza inangwa ndichadiramba ndichimona upedza because kubva tibve kunokuka manheru aya ndakasongo murota akangonditarisa nedziso rakangochogodai ine musosha handichauri nde ndakangonyarara ndinofilanga musoro kunongoitinga nditema ndinongodonha ndizvo zvinei ndichiite. Right, wakomana asirai mwana. Ya tiripo mambo ndinotenda chikonzero kuti mai ava vazozive kuti baba avo vade zvakaita pamwana. Kunga tasangana nemwana auya achiti ndiri kurwara mudumbu asina kuziva kuti akazvitakura. Ndopa takatangira nyaya yekuziva kuti akazvitakura nekumuudza kuti akazvitakura. Nekuzoti pane nyaya iri pakati pako asi handikwanisi kutaura newe amai wako wasipo. Pakazouya mai ndo patakakwanisa kutaurirana nyaya yekusvika mwana ajekesa kuti zvakafamba zvakadai zvikadai. Saka ndinoti kuti tizosvike panapa ndakaramba ndichivatarira kuti hari iri pamba pababa vainoda kucherwa, asi hatina masimba ekuti tiende pamba papabava tisina mutemo. Asi kuti tizova nesimba rekuenda pamba papabava tinofanira kunotenderwa nevanotendera. Saka mambo ndimi munodii munotendera. Saka ndati chiitai ready Monday. Ndatenda hangu baba. Tai ready Monday. Right, handizvo endai ndosangana Monday. Right.